what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe Zimbabwe manya dakabatesa tichichingira Zimbabwe Taigara mumako Zimbabwe manya dakabatesa tichichingira Zimbabwe Vakomana vasikana Zimbabwe magorila makomo Zimbabwe manya Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Chirongwa chatiri kukupai The Forgotten Veterans. Chirongwa chiri kutsvaga varwi vehondo yerusununguko, vana mukoma, vasikana, vana mujibha, vana chimbwido, vabereki, vainzi povho, uye zvakare nevakasungirwa zvematongerwo enyika. Chinangwa chechirongwa chino ndechekuti mumwe nemumwe asiye nhoroondo yake yebasa raakaita muhondo yechimurenga. Sekutaura kwandaita, hachisi chirongwa chevakanga vakabata pfuti chete, asi wese anoziva kuti aiwa, isusu kwedu kunharaunda pane chiitiko chakaitika chine chekuita nekusunungurwa kwenyika, uyewo zvakare wakasununguka kuti aiwa, ndinodawo kuti ruzhinji rweZimbabwe ruzivewo kuti aiwa, nekuno pane zvakaitika. Kune vaigarawo zvakare mumaKIPI, protected areas kana kuti villages, makasununguka kuuya mogara nesu pasi motiudzawo kuti upenyu hwakanga hwakamira sei pamaigara munzvimbo idzodzo dzainzi maKIPI. Makaenda sei, mairarama sei, uye maibuda sei, uyewo zvakare magandanga maiabatsira sei imimi makange mave kugara muKIPI. Nekudaro pane vakamboona chirongwa chino maona zvirongwa zvakawanda zvinosanganisira mamwe mazita emamwe makomrades anenge achibuda. Nekudaro nhasi tigere nerimwe gamba zvakare rine zita rakabudawo muzvirongwa zvamakaona. Takati aiwa, zita renyu riri kutaurwa nevamwe venyu kuti aiwa, takanga tine mukomana uyu munguva yehondo yerusununguko. Nekudaro ndivo vatigere navo pazuva ranhasi. Tavabvisa uko kumasvingo, tikati aiwa, uyai tigare pasi titaure. Baba, makadizve? Tiripo, makadii mwanangu? Aiwa, tiripo izvi. Kuri sei kuno? Kuno kuri nanuko. Handitika? Aiwa, tinotenda. Sekunzwa kwamaita baba ndichitaura, chirongwa ndechenyu. Ndiwoyu mukana wekuti musiye nhoroondo yebasa guru ramakaita kunyika yeZimbabwe. Kuti zvichida kwamugere uku, kana ipo patakutora ipo pai, vachingokuona zvenyu makabata supu yenyu, havatozivi kuti muri mupatigiri nayo ane nhoroondo yakaita saizvozvi. Saka tozoti mangwana vaiona makupfuura kuti kosekuru hako ndimi ko maidi kutitaurira. Handitika. Saka baba, zita renyu repachitupa nderekuti ani rizere, uye zvakare makazvarirwa kunzvimbo ipi? Ini zita rangu rokuberekwa ndinonzi Elias Chirambai. Ndakazvarwa 27/3/57. Jogore rangu rokuberekwa, ndichiberekwa munzvimbo yaMurinye kumasvingo. Ndakadzidza chikoro changu paMuchema primary school. Pandakazotiwo abereki mari dzava kuvanesa, ndofungidzira kuti yanga iri 1971. Mari dzanetsa, takangoti first term ndo pandadzingwa chikoro. Ndichitobva baba vati havasina mari. Ndagara kudaro 71 ndakabva ndafunga zvopinda kuGweru kumadzikoma angu. Uko kuGweru ndo kwandakazowana madzikoma achiita zveZAPU. Saka ndo pandakatanga kuziva nenyaya dzezvenyika izvi. Asi ini ndaiva ndakarerekera kudivi raNgomo. Nekuda kuti ndo ruzhinji kwaku tingoti ZAPU ZAPU ya zvakadaro. Saka hangu iniwo kuberekwa kwandakaita ndaiva interest nenyaya dzokuvhima.
ndo game randaifarira iroro Yeah. ende ndandichifarira nyaya dzokungouraya ndo zvinhu zvandaiita dzekurauraya mhuka. saka zvangozondipindawo semhepo munongoziva hondo yedu yanga iri yemudzimai zvakangozoita kuti tanetsana namadzikoma ndokurwisana paya ndagara 14 days ndiri musango handina kana chokudya kukweriko ndichingohwandira pasvikoro paya vanorima magadheni emirivo aya ndichitema mirivo zvokutoba zviya kana pandaona panochengetwa huku ndichitora muchiba ndichiba ndazoona kuti zvinhu zvandiremera ndamboti regai ndimboita zvemariva ndateya mbeva pandakati teye mbeva zuva rechitatu ndabva ndawanika makabata muriva rangu rakabatwa tsuro ndikati paita mari yakakura ndatengesera mandevere kuya ndanda mublawa ndatengesera mandevere mubhawa vatora tsuro zvikanzi unoiwana zveire imwe mangwana ndikati ainenonyayo kuwana mbeva zvikanzi magundwa mbeva hatidi saka dhiri ranetsa ndabva ndafunga kuti ine regai nditsvake mushonga welaki rebasa ndabva ndakwira bhazi rainzi super godwa ndabva ndaenda matunjeni kumatoposi ndoburuka pastation yainzi Dula station asvika paya ndokuwanika mwedzi wanga usina kumira zvakanaka vaishanda maererano nomwedzi kuti wakagara here kana kuti uri kumhindo tabva tagara 2 days zvikanzi mangwana muri kuonekwa tabva taenda vauchira vaita zvavanoita chikaranga chavo dombo riya rabva ratinhira toturikirwa ndabva ndataurirwa iweiweka kumhuri yokwenyu imimi kune vamwe vanhu vaiita zvehondohondo ndikati nyaya iyoyo ndaiinzwa kanzi ndoona nomweya wako uri kusunda pouchaperera iyoyo hatipazve tiri kungoona uchipambara uchifamba asi dzimu rako rakanaka rinewe saka ndoita sei kanzi ko vabereki hakuna here ndikati vabereki variko kanzi vadii kuti vambofamba newe ndadzokera kumba kuya ndasvika ndavaudza ndikati makabva kumasvingo ndakadzokera kumasvingo kumusha chaiko ndasvika ndotsanangurira baba vati zvina nebasa rese zvimwewo svina zvimuri kuita zvina nebasa rese ndati ndoita sei iri dhu ndabva ndanetsana namadzikoma ndokurova madzikoma angu paya ndavakurira vose vakuru pendiri vese vari vaviri mwe abvoka akandowira pagesho ndokubvoka padama ndabva ndatisa ndagara mugomo ndiri kudzoka usiku ndichipinda mudura ndichiba nzungu dzaamai ndichiba nzungu dzaamai vatresa havangandiwani ndazoita sekuru vangu vandaiwirirana navo ndavahwandira vachienda kumashanga zveya zvokundotora mombe vangokaruka ndatobuda ndovataurira nyaya sesekuru ine so kati saka chikafu munogona kundivigira here kanzi ndokupa chikafu unoenda paya pakadai nenguva dzakati ndokupa saka ndakazokwira mugomo muyawo muna wakakomo kedu kanoira kanonzi Mauraya ndakwira mukakomo kaya kandagara ndaona sekuru aya saka ndakamungwarira kuti sekuru aya vanogona kuuya nana mukoma vakandibata saka ndaitarisa vachitsveta sadza kana vodzokera ndopinda ndotora sadza riya ndorya ndosiya maplates ndoenda ndotarisa kuuya kuzokolekta kwavo vokolekta voenda saka mai vangu vakazoti no vana havangagarisani vakadaro regaiti vaunganidze nokudedza vanhu veraini ndobva ramadzisekuru edu ukama indaitya kuti ndinorwiswa vakutaurira sekuru aya kuti chena unomudedza ndazodedzwa paya ndobva vabata hwai yavo amai ndokuti chipai vana ava vaibikwe vadye mupleti imwe chete vawirirane ndobva taita saizvozvo saka endaingova nerusvime wongoti uyu mweya wake uchangodi dzokorora uchandihwandira nokuti ashuwa ndakanda mubhura haikona zvokutamba akatokozosvika pakufa negomba pamukoma wangu wendotevedzerana naye saka mai vakazokumbira kuna sekuru takadya hedu sadza tese asi mai vaingoona kuti uyu mukuru uyu ka
unorisvime nemudoko. Saka mai vakazokumbira kuna sukuru vedu vanonzi vaNgwarai. Kanza chienda ino uyu mudoko kuHarare. Ndobva tauya, ndobva tasvika kuMufakosi 78 Mukonde. Ndobva ndagara kuyawo. Takutsvaka basa titosvika kuJamaica ini netsoka tichidzoka, saka ndaizotibata muMufakosi netsoka. Ndigona kusvika kana kuma10 kuma9 vanenge vakiya madhoo. Votoditi tatofunga kuti wawana basa. Saka chikafu hatina kusiya. Saka zvakandishungurudza manje izvozvo ndikuona kuti hai, kuti ndiregedze kumuka ndaingoti panotanga kuma4 vedheri votanga kufamba, ndotomuka ndopinda munzira. Taifamba tichibva kuMufakosi nenyaya yekuti taitevererana road dzinofamba vamabhasikoro vachiuya kumabasa, kuitirawo kumatsotsi kuti anything vanhu vari kufamba. Saka ndakazowana basa rangu Waterfalls. Ndawana basa rangu Waterfalls. Ndakasvika kusevenza ipo paya pamurungu wandaisevenzera. Ndokusevenza pamurungu wandaisevenzera. Ainzani murungu? Murungu uyu wainzi Rabuda. Takangaro. Handiti. Ndokumusevenzera murungu uya ndobva takonana manje nomurungu uya. Ini ndandina vazukuru vanga varipo, umwe ainzi Leonard noumwe mukoma wake ainzi Benias Chindova. Ndo vaishanda pamurungu ainzi Tsveya. Aita zvokufidha huku. Ivo handisi vangu kuti vaishanda kupi. Saka next door yavo paivawo nomunhu murungu aisevenzerwa nakuka wake ainzi Alexio. Aibva kuMount Darwin. Garden boy wacho wanga achinzi Jimmy Madzvara. Aibva kuBhikita. Saka mai vake vaira Moyo, inova ndoyendoira. Saka waiti sekuru. Ava vaviri ava ndo vakatanga kutaurirana zvenyaya izvozvo kuhondo izvi. Saka ini kwedu hondo yanga isati yasvika. Ndobva ndati vanava muri kumboti kupi? Saka vaiti Portuguese East Africa. Vanomaona manje. Munofamba sei? Umwe wati mukango kuChipinga kana uchiziva kuChipinga, ukangobva muChipinga ndo border to border watopinda watova Mozambique. Ndo kunonzi kuLorenzo Marx. Tsananguro dzacho handichaona, ndikati kwaari kutaurawo ndinokuziva. Saka toita sei? Mukomana kuti ndomboenda kumusha. Waenda kumusha achitoti mawachaya ndiri kuigira maComrades kuMount Darwin. Asi handizi kuti waibva papi Mount Darwin. Wazodzoka. Ini pabasa ndaregedza. Ndaenda kuBhawa ndikati hatiinde kuWainera. Muzukuru wangu wati hatiinde kuWainera. Handi paZBC apa pazasi pacho apa ndo paiva pachitorerwa vanhu veWainera. Tabva taenda ipapo. Undodai zvitupa. Tabudisa zvitupa zvikanzi pano tiri kutotama, takuenda kupi? kuMutare Road. Kugaraji kwana tenda paya. Ndokwa vakaenda vanhu vaitora vanhu vokuWainera. Tichibva taenda. Saka isu tisati taenda uku takaenda muBhawa machipisi. Ndosvika ndokutenga hwawa hwedu, tawakumwa hwawa hwewa kumvura ndobva yauya. Ndokunaya. Zvaiva zvokumwira kuti hakuoneka kuenda kuWainera mangwana. Doro riya riri kupinda mvura tiri kungomwa zvokutoita savanhu vari kupenga zviya izvi. Pano zvazvongoitikawo hazvo. Ndokupedza izvozvo tichibva taenda ndokundovata kumuzukuru wangu yeye. Mangwana tichifuma tichienda kwavakaotorera kuMasasa. Kundosvika hapano mulaini zvimwe zvotapedza kundoti zvitupa. Namba zvakadzimika. Manamba nokunaiwa kwataita zvaiva zvebepa. Ndiri rarama. Kukuinda tose tatatoregedza mabasa hapasiyo. Ndobva ndati muzukuru hatiitei zvokuinda zvegondo, tatiri vatatu. Saka ndikuona mungakuziva here, asi dei tatina Alexio anoziva kuna maComrades. Ndikati aiwa, inini nzira ndeisiva kubva pano. Hatiitengesa matrouse ekutengesa majini edu namabhurugwa aivako aipisa enzi mastingi.
tatengesa tati mari inokwana atinde tapinda mamutare yangara 70 74 yeah tapinda mamutare 74 tapinda mamutare muya takaenda kurukesho ndokundotambiwa tamirira mangwana pava nebhazi rainzi Sidhuna rokwa Sidhuna ndo rainda patamandai saka takakwira bhazi iro takagara pamusika richiuya tichikwira bhazi iro tichindosvika saka pamhiri pacho pane n'anga yainzi Chinengozi Mupedza Hasha yaiva nomukurumbira ndo pandandamboinda ndichifambira nyaya yazvanzi yangu yaigwara yakazoshaikayo ndiri kuhondo ndo kumazivira ndakaita nzira iyoyo saka ndasvika paya ndakasangana nevanavo vepan'anga iyayi vaifungidzira kuti ndauya kunani kusorapa kuna sekuru ndovabvunza ndikati kana gwendo runoiko zvino ndatofunga kuti zvinhu zvandibata ndauya nomuzukuru wangu navamwe toda kupinda tiinde kumakamarata vakati munoona gedhe iro rari sigedhe rachangoita achidanda handii chibhumu chiya chokusumudza chiri chedanda ivo vakawanda hatingawani vanhu mukangosvika pagedhe ipapo pindai tatenda taura vamwe vationa vanga vari 3 umwe wainzi Charles asi vaibva kuMount Darwin ane zvivana zvomukoma wavo vatotisawo zvehondo saka baba ndo vanga vaoteverekwa vototi ndobuda navana vomukoma wangu wationa taakutonanga kupinda kugedhe kuya zvikandi miraipo vakomana ndokatamira zvikanzi kondeipi tikati asi tiri kutopinda chaiko muMozambique pana hatingaiti nyaya hatitopinda because togona kubatwa tiri pano tisati tapinda mukati patandosenerera gedhe riya hatina kusumudza kauku nokuda kuti takangoti tosenera kudai tingotosenerera kudai tese tava mukati ndokunzwa orto futi karakachakacha hai kochii yenza apo tatoti sami mawachi majini zvitupa ndopa zvakatosara ipapo kusechwa ndokusiiwa zvatakapfeka magumbezi akanaka takatorerwa awanza toenda nemi mberi muchandogara zvakanaka kunovata pamubhedha muchidya fork and knife tozivei zvakanaka vamira vamwe wapinda vanza handei tabva tatakurwa taenda pachiposti chavo makamarata pavaibikira nokuvata ipapo pachikembi chavo chiresi kembi tabva tasvika tione taakupuwa sadza nebhinzi dzakaora dzinotori nemakonyi tikati makomredi idyai zvenyu mberi uku munondodya mupunga makarau titina apa kuti vhara kuti tingaita mweya wekutiza kudi kudzoka kuZimbabwe tazvitambira izvozvo hatina kugara takaona futi mangwana acho vauya navamwe chinhamba chawanda chikafu hachichadi hachichakwani zvikati torai ivo pachavo zvikati vopana majuti zvikati torai vanavo minde navo panonzi paposho gogoi makuenda ikoko kuna vamwe wenyu vakawanda pane chigayo paposho gogoi pacho tasvika pagogoi paya takapagara nhamba yawandisa chikafu chainetsa panhu pacho painetsera kuti papasiri padhuze nepofu zvekuti pane chetinochi chirenje kundoba papasina wei iyoyo plus wanga usingafambi nekuti ndo patatanzi ndo pamuchazotakurirwa nemotikari moenda kutraining takagara tichitamburawo tiripo paya tikazoona marori asvika saka marori asvikapo paya ndo patatanga anga akakwirira madhoji acho zvokuti kuti unobata pamusoro apo waingotamba metsi dzako saka ini nenge haiti yanga iri nane ndakakwanisa kujamba nokubatawo ndichibata vamwevo chomusimba ndokutsika pavhiri ndichipinda ndichibatawo muzukuru wangu umwe anga adzoka katatangwa tu vakomana havongozivayo kutamba tasangana katava muna vamwe ini nomuzukuru wangu Jimmy Madzwara tatisingadi kusiyana ndo patadhiraivha wadi kusvika panonzi padhafu
pachigayo makomrades mazhinji anoziva kuti padhafu pachigayo vakapasvika vanopaziva. Tasvika paya pa tatanga nzara iripo, nzara dzedu taingofamba nadzo. Takuenda kuseri kwechigayo tichinonga zviupfu chibage chinodonha chiya tichidya paya. Takamirira makamira kuzotakurwa futi nemotikari moenda kuDoroi. Saka mukudaro papa ndo papa takwa Nyadzonya. Nyadzonya yatakwa variva vakazouya kuDoroi. Takasvika vachitanga kuvaka panonzi paKaitano, vachitanga kuvaka mabhesi, mabharaki ane mudhadhadha avasikana nevakomana. Ndosvika tobva taburuka payapa, tobvunziwa zvitupa zvese tasarendeswa, hatina mazita, takupana mazita omusango. Ndopandati ndinonzi Chikinya Masendeke. Uyu Jimmy Madzvara akati ndinonzi Gwinya, comrade Gwinya. Ndo mazita takutoshandisa. Havachabvumiwi hunzi ushandise rokumusha kana kubvunzana mukazivana kana kuti muratidze kuti mazivana. Pakazoita kutenderera kwendege tiripo paDoroi. Takabva tamutiza ndege dziya idzi. Kuda dzaingosipotawo kudzitora mapikicha chibva tatiza ndokuenda musango. Ndasvika musango mwewo vamwe vakachizodzoka. Isusu kwatataita distance tataenda kumberisa. Ndokudzoka ndokusvika musha wamakamarada wanga vadini vatizawo ndege idzodzo vachiona makomrades achitiza. Isu ndokukemba ipo paya. Pamusha ipapo. Mune muzukuru? Ndine muzukuru wangu. Nevamweyo? Navamwe. Tati nenhamba kuda kuma6 here. Tagara paya pamusha. Chinangwa chachetu chokuti timirire povhu ichadzoka, tikumbire chokudya. Povhu yainga uyi. Dzamara tatoti kana hatitane chinhasi chibage. Asi hatibvi pano, takutoshandisa moto imomo. Vanouya nenyaya dzenzara. Takudaro tikaona gurupu yavasikanawo yasvika. Varungosangana vanga vangopinda mumasango ungoti kwawawa kuti kuna comrade. Vasvika vasikana vaya. Ko makomrades, ko ndo pamuri. Tatomirira povhu yacho, povhu yotochawo kuuya pamba paya. Tsaona iyo yakandizwadza. Tadaro nguva diki saka taiva nesecurity yedu, polisi yedu yaitsvaka nokuda kuti vamwe vedu vaiti vakatiza. Hazozivi direction yokudzoka nokuti masango. Saka masecurity aingofamba achipinda nemumakamarada mudzimba vachiti mukaona makomrades anenge arasika mumadirector ave kukembi muno madirector vazosvika petiri wanenge ite nenhamba yavasikana inowirira nenhamba yavakomana. Kwazi handei saka mamotochata zvinhu. Vasikana vari kuti kutosvikawo uku kwetiri kuita takati tingovatawo musango. Makomrades tangu tozongosangana navo tototsvakawo kuti tiwane zviri kutibetsera pamakamarata towana vamwe vedu vari panapa. Hazvina kubvisisika handei kukembi. Kundodai nhamba yavasikana nhamba yavakomana inopindirana. Handatangwa deni andakati tundumukei. Tapinzwa pasenderi mawo. Ndakarohwa. Ndakarohwa zviya zvokuti uchisumuka waiti ukarohwa wosungorwa slogan pamberi zano pasina dzvanyiri. Zvakada kuramba. Kusina dademera. Anyway, ndohondo yacho. Hapana zvokuita unoudza. Ndokupera hazvo zvakadaro ndamonzi indai vasikana vatorwa. Vaendawo kusecurity yechisikana. Vandotariswa. Vaonekwa hapana zvaitika. Zvikanda munokurovera makomrades nema. Hapana zvavamboita vana. Tateverwa kusecurity kuya. Makomrades aya vokunge varoora kumuhondo vari kupi. Tabuda tikati yatanga futi nyaya. Tapata tabuda zvikanzi indai kumakambani. Tapata maya tiinda kumakambani. Tazogara. Ndopanzi tatanga zvechirenje manje. Nyaya yetraining ndopatanga nyaya dzavashandi. Camp commander anga ari Hambakwe. Security wainzi Tsuro. Navamwe avo vakawanda tongoita kuti vakuru ava mavaziva.
takagara kuya kutonza chikafu chabuya nawa Mugabe. Pakauya Mugabe Webisa Shamu na Edson Sopo. Saka ndo patatu endojusa tasaimono yakachitaura kuZBC tinomuziva zvitaimunzwa muradio Webisa Shamu asi apa tava kumuona Edson Sopo ndiwo takatovapemberera namapeni aya enzo eburi aya mari dzakudhara dziya pamba pavo ndokwatakatokururu kutodzidza vana vedu. Mugabe nechisafari chake ari kutaura iko zvino tazouya vana dzino munonzwa kuti vana dzino takatema zvake zvazvo kutaura chichi ava tatovabata patosungwa vanhu. Saka iko zvino tava kudi chikafu chako chiuya nemota dzomutupo Dodge Scania. Scania ndiyo yatakura masaga hupfu hwekubika. Scania yatakura vana Sauti nemasaradhinya zvekuzoti ndo muriwo wacho uyo. Tikaona mota dzavuya mururu kuimba tikati chikafu chavo zvatsudunurwa. Training chimirai training yakutanga takuvhura. Vatanga eTanzania. Vakabva paNyadzonye patake vakabudira patake Nyadzonye ndo vakatanga kuenda. Isu tikati maitisasumukawo rini zvikanzi aiwa muno muchavhugwa chi muchavhugwa mamabhesi mota ndo dziri kushota. Aiwa pari right regai tigare samagariro edu tanzi taiswa muBattalion Z. Nyaya yefiziki yanga iri yokuba taipoya tichindoba kupofu kana kundopuwa kutenga kubira vamwe hembe tondotenga tonondochinja neSauti kana nechimukuyu chemhuka chinokuitira kuti chinhuwi. Sauti taidira kuti haivori unongotora dombo rako uchisa muchidya sadza uchi. Saka ndandine fiziki iri nani ndokupinzwa muBattalion Z. Tapinzwa muBattalion Z ndo yanga yava kutema matanda okugadzira bridge rokuyambuka river doro yacho kuti kundovakwa base 2. Okay. Laki tisina kupedza takanga tapa halfway tichironga matanda edu tichiisa mavhu tichimawaridzira tichingodaro mapepa zvataiva kana zvezvozvo. Tabva tanzwa training Battalion Z. Uyu muzukuru wangu anga afektwa nematekenya saka anga neronda ranga risati richaita kuti aende kutraining. Ndomasira ndakamita jiji mumadzvara uyu Comrade Gwinya Gwinya. Zvibva taenda kudoro yebase 1. Tasvika kudoro yebase 1 tasangana nana Comrade Ndoda vana Comrade Makasha ndo vanga vari vakuru vemakembe vopo ipapo. Neokulogistic ndakangamwa zvangu kuti aende muDharani. Training yedu yatanga. Tatanga cover and grow. Paiva nomumwe comrade ainzi Jack Benders. Saka Jack Benders uyu taibva kumusha kumwe chete. Akatomboenda kumuchato aiwirirana nomuzukuru wangu wekwaMatanda. Kana mai ainzwa ainzi Boniface Matanda akamboimba dzara yakaruma yaichemera kuzvarirana. Munun'una wake iye ndiwo akadiita kuti ndiinde nouyu wandazowana wokwachinamasa ari paya akutraina vanhu. Tazivana kabisira ndakozotaura zita ndakadai iye achinditarisa. Ndataura rangu zita surname nere uyu akaita kuti ndizivane naiye. Abva atongopinda kuti mwana wokumusha. Saka training yakaita safe. Saka kumba kwavo samashefu kavanenge vachitrain muzvimaposto zvavo izvozvo vanenge vachiwanawo chikafu chiri nani. Waizogona kungoriti comrade uyai mundotsvaira kumba kwangu uyai ndikuratidze chiposto changu mutsvaire mukirine kudai kudai mugodai oti mugodya izvi zvirimo izvi ndokudya kwandaita. Saka takazoti tatrainwa tapedza ndobva kwanzi zvombo zvenyu pasara ndofunga kana kuti 3 months kuti zviuye zviri kuuya neshipi.
saka motombo hamungangogari motrainwa zvombo zvihombe zvoreva kuti pfuti iyo yaiva equivalent neii NATO izvi ndedzamabritish NATO iyo yanzi mmg nemamota nemabhazuka ndo artillery yatatotanga kuti ipinde muno muZimbabwe saka takazvimirira zvichiuya hatizi kuti chakaitika chidzi zvinosvikira kuBeira here ataki yakapa yauya pakaita hondo saka hondo iyi ichiuya isu tatarova nguruve chinguruve chidiki diki chamakamarada ndokuenda kusango taenda kusango patakandobvura chinguruve chedu nomoto zviya izvi tichingogocha dota ndosauti takachizobatirwa nehope tagutawo futi chitangwena chaya chinobva chatsva ndokuwa pakatotsva umwe komuredi kusukanya kutsva nemahembe dzeflorizi dzaanga akapfeka nezvimakepsi zvedu zvava zvakadai toita sei saka kutiza kwatakaita tichidzokera mukembe zano rokupinda naro nouyu umwe wedu ndorara kunetsa saka makusendiseni vanhu vaimukira vachienda kuhuni ndobva tati vanhu vanotouya makomurezi anouya kuna achita hatichita uyu wotsvaka rukuni gwake uyu wotsvaka tohwanda pavanongouya vachidaiwo iwo tongosumukawo pachigorira nehuni yako wotoita sokutoti wateiwana ipapo totojoina vamwe topinda takaitawo saizvozvo tichindopinda saka patakangodoti vachingotoyambuka bwizi ataki papana komuredi wanga achinzi anga achioparita andiyeya Charles asi anga ari mukorekore aitaura chikorekore wakadonhesa helicopter waiva neandiyeya 2 barrel helicopter ichirohwa isu tatavutiza katichienda kuya kwatakabangurwe kuya helicopter ndokwairi kuuya iko kumubani ichidonhera kumberi kwedu uswa huchitanga kutsva tichidhaivheta uswa vamwe vedu vari kutiza vachienda nesango saka isu kwataitizira kunotori misha yamakamarada varingoteverera madhaikota achidhiropa ndege dzichibhomba isu hatina pfuti patazotenda kuti hatiende kuna vamwe wanike murakatira vavanhu inda komuredi wanga vane pfuti tanonga pfuti dziya tanonga pfuti maparashuti aripo ndo patakarova maparashuti zvaivo satsitsi maparashuti achidonhedza ndo atairova achidonha vachibvaruka vamwe vachipfakama mumitumbu mamwe takazotora tomashandisa kuti kundoita hembe zvokufuka maparashuti saka takaenda paiva pakembe pamakamarada uku tatatova navamwe vedu vanga vatokemba kunonzi kwachari panga kwatowanikwa bhesi rokuti makomurezi ese aita hondo iwayo tichindogara ikoko ava taenda kwachari kuya uko tagara hatina kuzogarisa pachari tavingwa ndege maspoti auya vanhu vakati akana ndege idzika mukaona dzodaita patatama takabva kuwatakwa apa pano zvavakuitika ndopauya komuredi tongogara saka nenyaya dzangu dzamadhiri idzi taiba zvinhu tindotengesa kupofu saka takazotengesa ndokubva tabikisa doro redu saka pano kunonzi kudimba kumagadheni kuya uko raindochererwa mucheshi votora uya wetinoti isusu tinoti fute namazishisha akadaiwo dzaingomera mubwizi imomo vovhara vangaita sokudira-dira rushanga gurimo gwakatesverwa saka tikadhidha isu tisu toziva kuti pane nyaya dzedu tosvika totsiva mawaita sowakadai uchidhonza do saka komuredi tongogara akazouya manje pito emergency yaridzwa isadhakwa vamwe vese vava paparedhi saka kuti urege kuenda paparedhi uri kufungodzera kuti vamwe vakutangurwa kuenda kutraining zvakatifosa svikei nokukuzinya kwanobikwe sadza ndokwaanga averi achiona mazhiri anoita makomurezi
mavakirwe masengere acho panoiswa chikafu pangova matanda rinokupakurwa richiiswa pamatanda kapo taonekwa nasecurity camp security ainzi Sadza aibva kwaSadza futi mudhara iye wakapenga uchipenga shefu varipo munhasikiri 1% take waiuruka kudai uchindopuwa kudai wozwa kuti ndourawa zvinhu kuvhombora danda resenge achindosumudza ndobva anzi natongogara chii chouri kuda kuita ngaasumuke chii zvikanzi vakadhakwa vabva kuchirenji zvikanzi ngavauye kuno mamuri vangana tatiri 4 noumwe comrade ainzi Chivutsi vamwe handichazi neumwe ainzi vaviri vaibva kuMount Darwin ainzi Gilbert umwe wacho ndakangama kasita kake plus inini saka one day wandakangama ndopatasvika tukachinzi ngavamire paCentral Mall pakati pevanhu makakomberedzwa namacomrade tasvika ipapo waita slogan zvikanzi macomrades ava vana ndo anonzi magandanga chaiwo ndo vanhu vendinoda kuhondo ndokudeedza kota masa zvikanzi march them off inda navo kukota masa ndodini vatonoita armed futi dzisati dzaburuswa zvikanzi mota yacho ngaiuyi ndokuuya ndokupakwa pana vanhu zvikachinzi zvava pamacomrades kana pfuti makutopuwa izvezvi imimi asi tinokanda kana ukaonga naye adonha hauendi kumusha dziri kubva murorum wondoti kudai ungadonhedza ipapo uyu kacha yake kacha tamira tikunzwa kuti nyaya yedu yaitaita tatoarmed tatova magandanga hatokwana ndo zvatatakamira kazombosvira zvikachinzi vane pfuti vanofanirwa kuti kuenda kumaposition vachigada nokuti pfuti yako haubvumi kupa umomo tangogadha 2 days tikanzwa ndege yauya majete akutorova mubhesi muya vanhu vanga vapararira vaenda kuHuni vatiza ndokusiya ndobva tabuda tichitiza avo toona vachibhomba masango vachiteverera kutiza kuchinda vanhu zvakazondosvika kwatakaungana musango handitombosvikana zita rako taingotsvaka pane mvura chete acomrade ndoda vaya ndobva vatanga vati toda kuti kundoseshewa kukembi plus kwekwatakatangaa kubhombewa uko kwana ndichitaura tichibva kundo nechingurube chedu kunoda vanhu vakatsunga vanondosesha mavolunteers ndopatatanga kubuda nepfuti yangu shamwari dzangu dzichitevera tikaona macomrades ongo tawanda ndobva tapuwa mudhara yewaiva kulogistic wandiri kuti ndakangamwa zita rake kanzi pindai ndiaiziva mepu nenyaya dzokuti ndivaivhima vachifura mhuka dzichisengwa dzichiuya tibva taenda takasvika mumabharaki vakadzi makumbo akadaiwo vachiita zvokuryaka mumiromo kumashure kuti furo kuti kuti munhu achiputika ukatarisa vakava vapisigwa vari mumubharaki apa iyi ndo nato yacho inenge yakadzitsitsa padhoo anobuda unorohwa gara mukati uchitsviremo takazviona izvozvo taivhuna zvitanda ovhuna kuti ndohondo yacho pamacomrades pamberi nekushinga wobayira kumusoro ndobwere hedhi riya retinoisa kuno kana pavakawanda munongotarisa kwavakaisa musoro movhuna chitanda mobayira mopfuura moona kuti vakafa ava hapana zvokuita ndipo pabase 2 pabase 1 retemwe ndo rakabhombewa ratatotevera macomrades ayo tobva pachare
ndokuorera makomrades taingoti vamwe taisiya because anenge akapfurwa gumbe rovora matakuriro hapana muwana umwe haana ruoko asi kuti muone kuti tomusenga sei maitongozwa kuti motora futi kana ane futi motora futi momusiya ongozopera voga taivasiya vakadaro. Now tadzoka tazonzi kodiwa training takatakurwa nemota nokundosiyiwa pabridge raPungwe rinova rakapwanywa rakarapwanywa paatakwa Nyadzonyi. Ndobva tasvika ipapo papane mabridge aya okuti unenge wakatsika rine cheni uku unenge uchibata tichiti renda nemi ronzi rodzoka rozotakura vanhu muchibira. Ndobva tabira ndobva tatakurwa ndobva taendeswa pa30. Tasvika pa30 vanoiti patrol brigade pa30 ndobva takatanga kuwana chikafu mabutterscotch matwist bread aya ivo vaiti pau madaridziro kwavo. Vamwe vachita manyoka vamwe vachidi feeding yokuuya kupi kuno kufront. Ndopapa nepfuti dzevakawanda. Tichibva ipapo takaitwa armed. Ndobva tanzi handei takusumuka kuenda kuZimbabwe. Nzira inozikamwa tichibva Mutete ina vatungamiriri vanoziva nzira. Ndobva tapinda takarurama panonzi pamupata waGwenya. Pamupata waGwenya pacho takasvika pamupata waGwenya paya ndobva takarara pamadziro. Ndana comrade wainzi Simbai aibva futi kuMount Arway. Simbai uyu waiva nezvakewo taiwirirana stereki waita akarota hope dzinogona kuita chokwadi. Saka wakati tawanidza makadhibhokisi edu akanga adamburwa achibviswa masaradhinya nemayunifomu. Wakati comrade hatimusumuke pano hatipoterere pasera sezvakaita panapa toti hatibve pano tiinde pasera. Ndaona panapa tichirovwa bhasikwa richirova apa anomupikisa tichisumuka tichingoti pote ungotowaridza kudai ungodoti gwada yarovwa rikweresi ichibva mumhiri muZimbabwe ichipinda pamupata waGwenya paya ichirova patatiri mudhuri. Mamaira atakaita haana kumira zvakanaka. Parapara tibva tatisa. Takatevedza uko kuti tinoyambuka rwizi takatadza. Paiva nekembi yemakambarata padhuze. Ndasingazivi kuti inonzi chii kembi iyoyo. Takangomira ndobva tapinda mukembi imomo ndobva tatogara. Hapana urobwa futi dzakawanda. Vaungaiswa shell 1 rechitura racho rakapinda pamabhodha aibika. Ususu huchipisa vanhu huchidi mara hapana kuzorera futi ma-AK marifle ava ma-FN avarungu. Ndokuti zatati kwede tikanzwa takomandwa tadzoka manheru acho tapinda mumadiya musvikepe tayakuyambuka Gairesi. Tibva takepewa tabira tikati tava muZimbabwe. Vachitora vamwe gurupu inenge yawanda tobva tatorwa. Pane pataizondobhesa pakapaiswa mauniform Chinese. Ndopatakatanga kudistributwa mauniform aya. Tichidistributwa mauniform aya ndopatakazonzi shachaya hatidini hatipinde munzira. Tafamba misheni yokutanga yanga iri yokuti tinorova Nyamaro pakembi nerikweresi nemamota 82 tozoparadzana tochienda kumavarious places edu. Isu tainzi taiuya kuno taikuti kuadvance. Ndobva taenda tapuwa mapozisheni tatanga honde yedu ndokupwanya Nyamaro paya ndokupwanya Nyamaro paya. Laki izvo zvedu zvaingoitawo sezvine mudzimu mukati. Mvura yakabva yatanga kunaya kusakasira. Yanga 70 i76. Okay. Yanga iri 76. Tatopinda muno takutouya ku advance. 76 uyu mvura yatanga kunaya. Vanhu vato retreat
tasaregwa werikweresi inogojonobwa makumbo chidini yozoda magadhi aneigadha ava vaneiziva ndavamwe vanoigadha muchigadha vamwe vakatakura tisu taiva nakomanda waikomanda rekweresi hatibva takunguruso paiva nebhiriji tichibira bhiriji titodhaivheta nayo tikaona kuti tabudirira kwatanga uya mhute mabedford ava kudzira kureinforcement kwachena taungana tikati basa tapedza manheru azuva kwako azuva kwako tabva tapinda munzira ndokupinda muchirimanyimo dhanda inonzi pamugoti pamugoti tipinda chendambwe pana mupururi gomo rinonzi mupururi pana roja boka apo tazondobhesa pane iSt Benedict handichazivi kuti inonzi St Benedict here paiva noumwe fata aiwirirana namakomrades tabhesa ipapo tangodya kuma40 tibva tapinda mumapurasi ndokutanga kufamba tava kuuya kuno kwanedesu saka takadimburana paipa Eagle Nest tichindokrosa takaona kuti panapa tava kuchenerwa hatiite plani yekuti timise mota tikepche mota itichovhe nokuti tichachenerwa tiri mumapurasi handobva tawirirana tavara komanda wedu Philip Gumisauranda tatenderana ndatorana naBlessing Bazuka aisenzesa Bazuka ari pano ipo pamacheke pacho ndopari apa paheadlands ndopano munda wake neumwe comrade anonzi Sivai Muchada naiwo comrade Rex Mapfumo taivapo indatorana naBlessing ndandine LMG tachijana neumwe wangu LMG aizi Wilson Gomba iko zvinava kunzi Alpha Musapatika nenyaya yekuti height ndaiva ndakati tundumukei saka vaiitira kuti nditakurewo zvinorema sezvo namanje chero munational army munongoona kuti ndaingotakudzwa zvinorema tabva tatora LMG tamisa tazomisa mota yetenga manje dzakatakura petrol raita sekundomisa mabhiriki takapota taputiswa tichindotsunuruka kudai uyu bhasuka rakadaika ribva rarovwa muromo ndobva rabhenda zvokuti dai rakatogumwa nouku pamwe raitotiputikira tibva tati shiti wemurungu tabva tarova matekuridzira tengi riya futi taridza rabayiwa riri kungoenda hamenuka takabvora bvora kupetrol kwacho tamira nguva diki diki pavo yacho zvakaita zvimawaspi zvimamaza waspi nechiti 35 tamisa chiti 35 chatena chachino murungu nomwana wake maganda akatikati kana takura vanhu ivo hatikuuraya asi usazofona foni kandi handitombozviti izvozvo inini hai handisiri politics inoita zvefarming chimwana chichatya tagara kumberi tachovha naye kwaondomuburusa zvakanaka tikati U10 vamoti hatipinde nomunhu uyu tichitongodopedzisa murungu waihamba hachimusiyai haana nebasa raiso ndokudzoka ndobva pafoni ndobva ataurira masoja saka patakangotofamba tichisvika sezvo pakoedza tangodosvika tichiti pofu kuda dzadza tova kuma44 misha iyoyi iri papa chitobatana mubike sadza titowana kudya yanga yamisha ipapa manja yo panonzi pasamukange pana vakomana vanonzi vana Charles vamwe vacho vakatofa pasamukange pacho ndobva ndo vana Muzvibha vamwe vana Silas mupenyu neconduct naye vachibva vabika sadza saka paiva nemunin'ina wake wainzi Musafari neumwe mufana ndakanga mazita ake asi mumafoni mangu naye hangu akatokuvara gumbo asi akafa palasi iyo akafa saka vasikana vatakazoti chitakurai chikafu tipinde mubhesi varungu vaya vanga vatoona kuti vanhu vaya ndopavasvikira apa ndorai village yokutanga tatondotora mapozisheni edu vasikana vauya isusu samakomandasi tatiri pacommanding center
vasikana vaisa sadza hapo, takatotarisana nesadza. Wakuchiti ichi chimufana ichi ndio chakatotiponesa. Chienda chatumwawo namayouth aya, chienda undotora mvura ishoma, undotora mugomo wemvura. Tichirega kuramba takaita mamovement. Chimufana chiya yeti varungu vatotora maposition. Chimufana chiya chienda kuda changonzi gandanga zvibva charohwa nepana. Mwinyere yakarova tsafu, haina kufuna. Pose hapana pakafunika. Dzangorova dzichipfuura. Bati yoyo ndopatato varungu. Sadza rinozodyiwa. Parapara ndege dzauya kuchadzorera tiri disorganized. Hapana akadzorera. Batatiza tibva taenda pabase panonzi pataramba. Tasvika pataramba vamwe tovaudza ndo nyaya dzatoitika idzodzi asi kwakazokuwara hako mujibha. Saka zvadaro kuno kuya kwakaramba koita hondo. Tamboti kuno kuti topinda noko asi kwakashata ndopandazonzi wakana. Ini ndaingomwira doro rangu kai nembanje dzangu. Zvikanzi unoramba achiita musikanzwa muise ikoko. Handobva ndadzorekwa kuyawo. Pasamukange pachinyamukana. Ndipo ndakachizotanga kupisana nevarungu ipapo hondo dzakanyanyisa. Saka ndakaita mukurumbira ndiripo nokuti pasati pachapfuurwa. Varungu vakauya ndodhiresa makomrades angu. Potsva munhu. Norangarira imwe hondo yatakaita. Vauya tatakabhesa pasaidi perimwe bhesi. Tasiya iri tinoitira kuti risapasanya kuchena. Taichinja. Varungu vakapinda. Ini ndiri kune area bhesi tikanzwa mota dzatova mukati. Pofu yatouya. Mota dzatopinda tikati kana vakomana. Saka ndaifarira Bulls brand. Ndatora Bulls brand yangu rovera pasi. Nomwe ainzi Tendai aiva medhiki. Saka mupochi inogara mushonga ndemaigara doro iroro. Tatora mbanje dzedu tasvuta. Tatandei vakomana. Maposition angu tatora. Mota dziri mukati. Vatocapture pofu ikoko. Mabedroid aiva 3. Saka vakaburusa vanhu ndokuti masoja pakati. Mota imwe mberi. Masoja anga ari 4. Vanofamba vakabata futi. Mota dzichitevera nespeed yavaya. Ndatoleya maposition angu. Bazuka rangu raiva na ainzi McDonald. Handiti ndakapedzisira kuda ndane 2 years tisati tatecommunicatana. Aiva kuGrenora. Ndikati hapana anoritsa. Ndini ndiri kutanga. Ndoda kurova ivavo vari kuuya vari pakati penhasikaina moto. Imi vamwe mukaona ndichitoridza ipapo tomboisa nyere ipapo vachirovawo mota. Takaita saizvozvo. Ndichidunura. Vakomana vachidira moto. Tichidira kumota. Pakarohwa vanhu. Tikaona mota dzakutsva. Ndambochinja ndati ambori pa-AK yako nomborova ne-AK. Kwakutoshaina kukukurira. Kwakutoposa. Tarova hondo yedu. Tikaona murungu anga atiza apota kusaidu. Anga ane lanza. Wakanda zvilanza tikati lanza iro. Tozokuwara isita kuenda game. Handei tira kumhanya. Ndobva tadini? Tapfuura ndokuenda. Mozva kana wawina hondoka nepofu munobikisa sadza inenge ichifarira kuti izonda kuti zvambofamba sei. Ndobva taenda kupofu kwedu tichindodini? Tichibva tandorara. Ndokumbozororawo tine nguva yekuti timbogeza pfuti plus gunpowder. Gare tikati ko zvino hatichidzokera kubhesi kwedu. Taenda kubhesi kwedu. Vauya maIsrael. Vemvere izvi zvokuti watchman musingaioni. Vaiva nomunhu mutema wainzi Kaskai. Waifamba naye. Kuda waiturikira kuda palanguage here. Vane saga. Vachida kubata ini. Vari kubata vana mujibha watatatuma foriko kundotarisa kuti kwakamira sei. Ndobva vabatwa. Zvikachinzi Jikinya ari kupi.
Nene pofu ndaitaurira kuti munotaura munourawa nokurokwa. Yobva vataura kuti urimo mugomo. Natora kumisa musaka iyo. Indanomuudza ndokunyorerwa achitamba. Ha! Haana kubatwa. Vaiva 2 Andrew naPeter. Nana muchipa ivavo masamukange ivavo. Vobva vauya nesamba iya vari kufemezuka zvikanzi pana varungu asi havanombowana vanenge 6. Havana mazimbiri nemhete. Asi vane saga kwaitoda kuzoisa mukoma Jikinya handiti vari kuripota kwendiri kwaitoda kuzokuisai musaka. Iro rikati kuisai nini? Uri kuti chike une shuga. Saka vavaona paakwirira napo manje. Havo vasumuka iya tatoona shuwa varungu vari kutouya. Magiant naicho Kaskai wacho vanga akaita mupfupi. Vari kutouya vari kutora tuwanda zveshuwa nomuminda aindatoresa maposition. Tata hakuna zvinhu zvakadaro. Uyu mukomana wandinaye anga ari medhiki wangu ngozvava kunzi chibanda wainzi Tendai. Taiwirirana mukomana iye ndandichiita sokuti ndine vanhu 20 kana ari padhuze pangu. Wanga akashinga. Ndaiziva kuti haatsuduruki. Kana tisumuka totongosumukirana. Plus aigona kutoti apa hatiendei tinorwa Tendai wacho iye. Akunzi chibanda. Saka takati hatitorei maposition ndokutora maposition nemama comrades. Tikati varegerei vakwire. Tisavarovera musasu. Saka vakakwira ndokukwira vachisvika tichitanga kusurura sepanzimba. Ungapotsa haupotsi chero wakatsinzina. Tichirova vanhu vedu apo vakangodzosera kuda 1 tikanzwa zi. Tata wina game iri hatibudei muno. Tafamba hatina kumhanya tibva taretirita tibva taenda takazondogara kuya tabhesa kumbotonhorera tachinja. Tikanzwa kwati zi ndadzosa obviously ndaitongodzosegwa ikoko nokuti ndo nzvimbo yandakanda ndiyo unoshandira. Takara pazoita pane section yaiva naumwe comrade ainzi Chinhoi nasection yaiva naumwe comrade ainzi Komalo. Dzakazobatanidzwa masection iwayo kuti ndiite mutungamiriri wadzo inini wamasection iwayo. Saka taita kuti kana toenda kundorwisa tosarudza vanhu vakadi vakashinga vane zvombo zvetinoona kuti izvi panoda zvakadai. Toenda kundohataka tinouwandi. Saka takatasangana musi uyoyo. Sezvinei hondo ndokubva yauya. Pakarwiwa. Takatasapuraizwa tisu. Saka paiva nomumwe ane section ainzi Fix Mapara aibva pamurewa. Because ndakaziva kuti unobva kwamurewa nenyaya yekuti waitaura nezveJerusarema plus language yake. Takarwa navarungu. Asi akatanga wainzi Comrade Sub. Akatanga kusvikirwa kuti murungu ava padhuze. Iwo unongoti ndichatanga ndini. But iwo haungazomiriri komanda kuti atange kuridza ichi. Murungu atova kusvika unoda kubatisa munhu. Tikanzwa wabambura murungu sviku. Yatova hondei. Ini kwangu ndotonzwa gurupu yedu naye pfuti dziri kutorera dziri mumaziso medu. Tachambokana tikanzwa tanyaradza varungu dzimwe pfuti takazononga mabhati pa-ceasefire nokuti ndakambozosiyiwa inini tiri kusanga vamwe vachipinda muassembly point. Tikazononga mabhati epfuti izvi nemamanasikeni magazini amaFN patakaitira honde iyoyo. Saka ini pandakazodada ndouridza pfuti yangu yaichinjwa mabhararo sezvinoitwawo iyi NATO. Ndakaroverwa bhararo baba ndikachenguka ndofunga neronda romuona pasviba apa fragments rakapinda napapa ndokubuda ndokupinda napapa ndobva raramba iri kubuda. Saka uyu medhiki wangu anonzi Chibanda waiva medhiki akabva abaya akadaiwa akati hamune svinhu asinge Chibanda ruma
mune zvifragments zviripo kuda dombo rakarobwa iri kana kuti simbi yebharau bharau ratopenda refuti ndibva tabvisa achibva andibaya injection stop bleeding ndokutongondimonera tobva ati kana saka ndakabva ndichidona ropa saka nokusada kundisiya takazosara tiri about 4 nomwe ainzi Farainemos waibva kunasikeni kwana maranda uko because aiva nenyora apa ndozvaitizivisa kuti ndokwaibva zvikanzi komurete vanhu ava vatojaira asi tore maposition pano pachikomo ropa renyu iri vachatevera chete tikati hashuwa idea saka inini kudai kunyatso chabata futi zvakasimba zvazvonetsa ndandongoyamira but kana wozoidenhura uko inogwina kakudai handabvuma ndikati right hatimiri tamira saka nenyaya yekuti kwambosakasira muna mashizha muna mazhanji mandiri kutaura nzvimbo iyoyo mashizha anga oita sokundooma nekubuda kwaita zuva saka takagara tirizi vatowana uya fix mapara comrade uya asi futi yake ndakabuda nayo AK yataiti machinese commando macomrades vanoziva kuti Chinese commando ine kasimbambo kumusoro inodzova vosireki kuda kuita senato uye yakashinga pakusazoneta spring kana maita hondo refu ndo zvayaidigwa izvozvo ndakaitora ndikabuda nayo ndobva tatora ndokuisa apa ndokuhwandira varungu vaya tagara saka patakazonzwa kuti tswa kuti dongorere hakuna munhu kutarisa hakuna munhu tagara wopesa vanhu vanenge vanoita dzotoda kubata uri umboti ukambodai umboti pepa wombotarisa umwe wotora katombo woposhera umwe saka uku kwakusingakwiriki pamusoro pana macomrades uku kwakusingakwiriki pamusoro pana macomrades ini ndiri paway vaita column formation kuti vachipinda naipapo vosanga voita battle formation vabuda ipapo havana kuziva kuti vapinda metiri vari kutoratidzana ropa rangu kuti blood pano umwe akuvara haiva mukuzonzika mavoice apa votaurirana kundodai pana communication taidai kuti madhuna mutuna kozi kuchataura hazvichatobviri munhu wese atoona kuti patoshata haapfuti pakarohwa vanhu ipapo 6 vese vatakahwina ipapo vakaparara pahonde iyoyo tatina kumanya asi kutoimba tichibvapo tibva taenda kumabhesi ndagara ndazonzi kana ndatimboita operation mumboenda kunonzi kumacheke tava taenda kumacheke saka munofanirwa kundovhura mapurazi ese ariko muchiuraya varungu variko abva ndaenda nesection yangu macheke muya takatanga kubhesa paMondikasini taenda paMondikasini paya tadhiresa vanhu tazoona kuti kana panapa pana vana vechikoro togona kukuwadzisa regai timbogara mumakomo chikafu chaingouraya mombe dzedu dzavarungu mumapurazi imomo tazofunga kuti hatingogari zvitisingagwi handei kuroti tabva taenda kuroti paiva neGMB yomumacheke tabva taenda ndokusvika ndokuipisa takarova nebhazuka ndobva tapisa paya tichibva paGMB pane zvigwisi zvokuti munemo yambuka kuenda paEagle Nest pane zvikomokomo panova ndopanzira pedu pataipfuura napo ndopatakazondoita ambush takarova mamota maswift marori amaswift ndopatakepcha taiva nepovha vana muzhibha ndobva tatora mabhatiri nemota nemastereo kwaiva nemastereo aya makuru aya amabhatiri nezvavaida mazwitsi chii dzemotikari dzaidhirivhara meno kwamutare ikoko dzimwe dzaiva namasamba zvana masamba tichibva tadhirena dhizi tichibva tadira mukati mapovha yaenda tichibva tapisa saka takazoti tapisa ava kukembe hameno zvakaitika kuti zvakambofamba sei ndokunzi mota idzi
dziri kungopinda apa asi mhiri uko hadzisi kuonekwa. Pana zviri kuitika kuna vakafondera masocha. Tikaona maBedford asvika, mota dzakaita mudungwe dzinopinda nepi, tongoti pakavharika yeti varungu auya nemaBedford 3. Tandodai todza pachara vari kuburuka vachi magazini mamwe ari kudonha uye maburukire echisocha. Tikati moto ikoko webhazuka achirova rori ichipfuta, tikanzwa vatora maposition. Kwakuchirovana yati vahondo chaiyo. Saka isuwo lake kuda makore akagadzikwa rodhi hatizivi kuti pakacherwa gomba nani. Nongoratidza kuti paibvavhu richitopinda murodhi. Ndomba takapinda because paiva pari paplain ground, hapana pokuhwanda. Kavha yanga iri parao. Kwauchipinda mugomba muya nowelanza, kwauti welanza ari kukanda, webhasuka achikanda, ini weMMG ndichirova, ivo vachidzoreravo. Dzama ratadza kuti iko zvinogona kusumukika. Pamwe kuda vatitisawo vati vakuda vanhu vakawanda. Vatatisa tichitevedza rukova rwedu kutsvaka pokubira napo. Patabira tichinoita mubhezi. Tafunga, tavata, tazofunga tikati akana. Handei papurasi. Tava taenda papurasi makuseni. Tabva tandohwandira mota yemurungu. Asi murungu uyo anga ari wechikadzi. Saka iye achibuda anobuda kudai, rodhi iri kudai. Saka pana kaspace aka wakauya ndokubva apindira apa ndokuvhura gedhe rake ndokubudisa motikari yake. Abudisa motikari yake ndokudzoka kuzovhara gedhe. Paapinda mumota kuti achipinda mumota apinde murodhi kudai, ndokumupasa. Tapaza screen yese takarova tiri vatatu ipapo. Paitishwa ndaiva naDesmond Tapera. Vatamhanya nokundovhura door. Assault. Ndobva tagura vhudzi romurungu uya. Ndobva tatora flaska yake yaiva netea ndokuvhura chidashboard. Ndobva taona mune envelope yanga yakanzi airmail. Muchadziva dziya dzeairmail dzaiva nemaemail dzaiva nemadecoration. Chibva tatora neimwe envelope yekaki yanga iripo yanga ina mastembi iwayo kutoinda kunze chaiko. Chibva tapinda mugomo nemasangweji. Kanzi kana makateiwa ndikati unoteya wanga achitiziva kuti chamurova. Ndo inonzi sangweji yakaputirwa neplastiki ndanambosevenza mumayadizvo. Ndakutorova sangweji. Comrade mugona kuwara varungu vakanga ndikati kana tii inotopisei. Ndokumwa zvangu nesangweji. Ndakazonzwa mumwe kuti ndipo hauna kufa. Ndokurova zvangu sangweji yangu. Mrs. vaidzana kana muchipapurazi vako? Mrs. handimuzwi zita rake kana zita romurume wacho handirizivi. Asi area kumacheki? Ndokumacheki. Ndokumacheki. Kudhuze ndokwamurungu wainzi Dikoko. Saka tabva ipapo takatora takaenda tokundogara. Tabhesa hatizivi zvakaitika muzuva rechipiri racho. Takange takabhesa tobva tazonzwa kuti pakatanga kudambo. Iniwo ndasumuka paposition pangu ndichiti nofunga dzazotoenda kuma 3-4. Ndichiti regai ndimboenda kuvakomana vandinodivi venosvanawo mbanje. Ndokuenda pachibhesi paya varike vakomana vakatora rasho vakavata. Ndati vakomana panambotenderera here. Saka takagara pakaita sekuita chikomba. Ndopatanzwa futi kuti vari kutanda manje. Uya umwe achibva ati kana chii achisumudza musoro kudai ari pamusoro pedomo. Achibva arobwa achizowira mumakumbo mangu. Bara hwande rakango tikati varungu achishanyarika kana futi hatina kutora. Ine ndichisveverera ndichimhanya paposition pautomira kuona kuti makomrades ari kumaposition uko ari comrade watosara tatoshota one. Ukatadzika tikati saka tiita sei comrade watosara pa kuti tidzokere kana hati revenge. Tava tagara mune rimwe gomo riri pasaidi rine
kana muri paheadlands inonzi booster ndoma takagara imo takatina ng'ombe nomurungu ndokutotemera mukati umo takangotema 1 obva tadzosa umwe nomwe otora zvaanoda obva tapota kuseri kwacho kunomwe mudhara airinda varungu vanga vasati vongoseya vasevenzi saka mudhara wacho aibata mhuka obva tasvika nenyama yemombe tikati mudhara isu toda nyama yemhembwe yemhuka tochinjana akanzi hapana chakaipa vanangu ati achinjana naye tikati sokonzera inoenda kwakadai kubhaisa ndobva atitaurira kuti munofamba makadai alright mudhara takakudii takuenda tibva tadzoka kugomo kwedu kuya ndokukrosa macheki ndobva taenda kumurungu weprice yainzi yabhandi bhande murungu uyu wanga ari wemukadzi futi waifamba nejeka waigadiwa pakauya landmine detector iye motikari yake yemurungu iye yaiva kumashure iri yewhite iri jeka pozoita mabedford 3 aiva vanga vakawanda makarati vaingomekisana vatema tongoti masoja iwayo vari kuuya taronga hondo dzedu tikati takatanza kuti unopfuura nguva dzakati kumanguva dzakati unopfuura tatora maposition nenyaya yamatombo takaenda so close zvokuti ndofunga 10 meters takawanda namatombo toona mota dzava kuuya tikati saka muchanzi taipana kuti mota dzichipinda apa vari uka murovi munoregedza kana yaroramana nowokupedzisira vachichitsva idzi dzomira muna vanhu motopisa minyere dzenyu takaita saizvozvo ichirovwa mukomana wandavana ndikati chirohwa wenhasikene yemurungu achirova ichitenderera ichinomira mumuti mabedford achimira tichitanga kutitsitsa mabedford makarati achiridza mhere achijamba vamwe vachikwarira varimo vanhu vatema the same hatisina ipapo takaparadza because estimation yedu taitarisira kuti bedford inogona kutakura kufamba namasoja 30 saka tikamabatanza ari maviri hatirevi kuti takauraya vese asi kuti hatina akatidzorera futi asi vaingojambava tichikanda mamagrenade malanza hatina kutsorerwa futi tichibva tadini tapinda munzira ndokubira tarivhenja umwe wedu wasara right takazoti todzoka varungu vatoona kuti munomu wateinda because maane system yekuti tikaisa maini uku iye unouya nouku mukachinja maini iyoyo mukaisa nokuku unouya nouku takatototi kuda mishonga saka ndaiva navakomana vaviri umwe ari security umwe ari mumedhiki vaibva kuarea ikokoko parusape but taa tisingazvizivi umwe wainzi sandana umwe wainzi chisora vakomana ava takasvika bwezi gwazara nemvura ndobva tati vakomana chitagai kubira imini kana mabira motaridza futi kuno motaridza isitobirawo makagada ivo kana vachiinda uko isoti handiti takadai futi ndozvatakaita izvozvo vachindosvika eti pakune churu chavari kuda kuti tabira vozototora maposition isi touya tobiravo tojoinana teinda ndo mama akati ambush manje nokuti atotozikama kuti hapana kumuka vanopfuura nako vanopfuura nokumva atatotogogarigwa chete nenyaya yenzisi kuti uko hakuna zambuko uko hakuna zambuko nebridge vakomana vaya vakapinda vari vatatu sandana chisora neumwe comrade andichazi kuti ndiani taiti front security vachingotopinda mumvura kungondodaiwo vachirovha vachiwira 1 ndeyakabuda vachirovha vachitoerera nemvura zvakadaro uye achibuda dhapa isatoti pfutisa kokutizira maingoona kuti kune tereni ndokuku vaiva nezvimiti tichienda ko ndeipi hanzi vakomana vatosara vatorovha vateerera nemvura ndozvataitika panapa saka taende
kokubira nako paiva nenzizi dzakasangana dzatova nemvura yadi yawanda kudarika patatida kubira napo. Wanike yedu mvura yanga yakakukuzwa zimuti romupwesha kwedu toti mupwesha rakakrosa kuti tichaenda nokubridge totofunga zvokuti ndofunga vamwe vakativandira pabridge tibva tachitika zimuti iro tichibira mhere kwani tose ndokubira zvakanaka ndobva tadzoka ndokupinda munededzo medu ndomaiva nebig range ndokusvika ndokugara yedu tazoripota kumakomandasi ndo zvaitika pasara vakomana vaviri saka unenge wotorikwesa kuti ndiwane vanhu saka vaibreaka masection anenge ashama ayaya voputsa imwe yavanoona kuti uku hakunyanyi kusvika varungu voiputsa iyoyo youya kuruka idzidzi makamirira futi enforcement idzo dzine dzimwe hondo dzatakapinda idzodzo. Tine hondo yatakazodedzewa kuwedza takaenda tatiri uwandi tinenge taiva 3 masection kubatanidza vanati comrade TS ivava taiva navo ndo vaiva mashofera emota mota yaisikama nomudhara waigonesa bhazuka mota 82 yaishanda nasimbai saka uko isu tisati tava neyatinoti RPG-12 kuwedza vava nayo kana kuti M90 ndo madedzera atinoita pachigandanga. Takaenda yanga iri nguva yama-auxiliary anga abhesa mune chimwe chikoma ndichizivisa racho kuwedza vanouwandi hwaistimata povo yaingoti kana kuma-300 kana kuma-300 saka vaisaplaiwa mugomo imomo nechimota chewasp chezvimawasp zvewaiti zviya izvi vachiendeserwa chikafu kuda nezvimadoro zvavo zvavanenge vatotenga kumagrota chingoda chimotikari chavo saka ndokuzoronga ndokubatana navakomana vokuwedza vashoma vakanga vasara nokuti isu saka totodedzewa kuti tindoreinforsa makomrades okuwedza anga atorohwa kundopinzwa kudende rinyoro kunonzi kudende rinyoro kunana mukamba webenzu saka musina makomrades nonzi chienda imomo saka takaita ataki iyoyo taiva nana comrade Chris ainzi Chris nomwe comrade ainzi Fukura Umame nomwe komanda wavo wainzi Gungware Ropa ndiaiva detachment commander waikoko saka tarova kudaro takadzoka kwedu takazoronga nyaya yekuti tinzwanane masimba tichikweretana zvombo hatinge tichishandira pamwe rikweiresi vaiva nayo takazoronga kuti paDhuva pandorohwa chiresi kembi chiripo nokupwanya madhirigoro okupisira focha aya takatora nasection yanguwo namasection aikoko masection kuno kwedu kumhiri kwanasamukange uku handichazokuti aitaiva mangani otherwise 3 neukuwedza ndokubatanidza ndobva taenda kupapurasi paya takasvika papurasi paya rikweresi yedu yakamaundiwa ichudhu china makumbo sezviya zvifuti zvinorira mumagiraundi zviye zvinofamba namakumbo zviye yakamaundiwa ndokumirira kuti rikweresi itange yadini yarira kutirisa building saka isatina kuzoti varungu vanga vakaisa nasike zvakangokura sezvimabhotoro malaiti zvimalaiti zvavo zvakanzi chimwapo saka pakangoti rikweresi vanhu vakatanga kuridzira kupi yeti magadvos aya anga atobuda ndokudai kuya kuno isu takabva taenda pachena uko zvimalaiti zviya zvabatidzwa takaona nhamo takaona nhamo tatiri mumhiri maruzava panonzi paDhuva purazi yaDhuva pakarohwa vanhu mukomredi ipapo vakarohwa vokuwedza vakadimburwa kumbe ndobva atibata ndobva tapinda mugwisi ndobva ayerera achindobata pamwe ndibva ndaenda dzajoinana nzizi ndatadza kumusumudza ndiona time yaitopera
ndabva ndamusiya ndakatora pfuti yake aiva nesabhu yelanza kwedu kwakusina masabhu lanza kwadzadze dzokuwedza magazini zvingopindirana asi dzayada magazini marefu ndobva ndatora pfuti iya ndobva ndaenda padhipi ndobva ndagara padhipi ndokumbosvisa fozha yangu ndabuda ndakufamba saka vamwe vangu vavofunga kuti ndakuvara vatogara vongomirirana kuti pavakandogara pachiware vakungoita zvokusvutawo kurelaxa vakaona ndasvika bcause pfuti yangu yaihwika mabara aifamba bcause yakakaita magazini ayo seelplate LP aya marecords amazindira aya akanzwa ndiwani ndini Jikinya Masedeki ndinini advance tabatana vakomana madii baba ko vamwe hatizivi kumiro isatobuda takadai tichijoina naye kanza hatipindana pakakabhirichi pana comrade akanga amboziva nzvimbo yacho kanza takambokuuya kuno pana kabhirichi karipo anongotiwo kana mvura yakawanda akabiriki tibva tapinda tobva tabira tabva taenda tatopinda mugomo tikanzwa makomrade asvika takasvika zvakanaka zvakakwana mangwana acho ndatazonzwa kuti varungu vari kutofamba rumwe komrade akasungwa makumbo ari kuzvuzvurudzwa ndokuwedza vari kufamba naye neland rover vachimuzuva mui achikozvoka vachimuzuva muroti chero pavangoda kufamba napo kodo zvazvaveri kana hatidzokerei kwedu tadzokera kudava takatengeswa kunzi tabira apa lake sezvezvenei nasimbai vangu uya ipapo takapavata tawanda kavabva kundoataka kwadhuvha kwacho ndobva kanzi makomrade apa hatichagoni kundobata renji yedu hatichigarai takagara ndokuvata ndokufuma pakaita umwe wedu akazongoitawo kupisira zvezviri kusangana nomusikana vanga vari vadoko komrade vanga ari mudoko musikana wacho vanga ari mudoko ndobva zvadzidzika mwana wangu chema kochi ndikomrade vadai takwira mugomo ini ndati dhu kumafoko ndikati kana panapa simbai unoona sezvikanzi komrade tinoita forces march tinokurosa apa tikangondopinda murenji medu chero zvouya tinokwanisa kuita sei kuzvionera tega pano kuti tibhese muno nouwande hwatakaita ndobva tatendera ngati vakomana section yanga adei tinoobserviwa tinoti ngati handei amuri section commander ndande section commander ndobva ndapinda nesection yangu ndichipinda zvindopinda murenji kana chatakaona hondo yakazosara vaya voita pakasara makomrades yakawandisisa zvokuti vamwe vacho hatitoverengi makomrades apara isu ndo maponero atakaita pahonde iyoyo tichibva tabuda tine hondo panonzi pachitsori takasvika ndokubva tabhesa ndokubva pataurirwa kuti pasindi bhizi pana varungu pane nzvimbo inonzi pasindi bhizi pana varungu komanda wedu aizi Philip Gumisai Urata taimuti savimbi because aichengeta ndebvu ndokwanzi Jikinya tora vanhu vako todedzera section yani achazokuti section yani masection maviri ndobva aita matatu toda kundorova vanhu ivavo inda munotora mota yetetu tatisingairidzi maskati taiwanza kuishandisa usiku but takazoitora nenyaya yekuti komanda uyo ndiye akanga pasimba iroro rokuti because yaiti ikahwikwa kuti munayo inototorwa chete vachadwa kusvika maikanda pasi tadaro takabatana navamwe ndobva tapinda saka ini nepfuti zvombo zvinogadhana ini ndakachizogadha mota iya
ndaiva neumwe aiva ne-AK wainzi Hooks Mudadisi. Naye Simbai wacho ndiye aiopata mota nakomanda wacho Philip. Saka mota inofambira kumashure vanhu mberi sokuti chinhu chinozoita zvokuposera chichinyuturaiza moto uku mberi. Tapinda nawo ivo savanhu vaingoti tsvakaka vaiziva kuti pfuti yangu ina makumbo. Saka vamwe vakapfuura ivo vari kungotarisa kuti munhu ane pfuti ina makumbo. Parakangota kuti ndichindobuda naHooks Mudadisi laki paiva nezvitombo zvangokura fanika zvimabhegi zvinenge 3 zvidombo zvacho. Nyere dzakauya kupfumbudza apa tichiwira pasi chibva tavanda nezvidombo zviya tiri kudzosera mugomo. Vamwe vedu vanga vapfuura kuti hondo tatopfuura mamuna maobserva vakudzoserawo mugomo. Uya Simbai wemota uchadi wakutokandawo mugomo. Tarova gomo mamune tinoti furi isu nemambuswa mamwe atinoti bwakati korerei tinowanzoita sekuti kwedu tinoti zang'ari netsvatsva nezviya zvimufandichimuka zvichitanga kutsva gomo kwititi hapana achaona umwe tichidzira mugoronga medu tichitiza tichibva taenda nokundosvika ndokubhesa. Takandobhesa kunonzi mudhara marengereke haachiri mupeipate unonzi haachaoni. Tabuda pahonde iyoyo takabva detachment commander wedu akazoti kakundorobwa kembi inonzi yokwaChiweto camp. Takaronga masection inini handisingasari nokuda kwokuti pfuti kukura kwepfuti vaikutarisira kuti paany attack dzinorova ma 1.6 meters 1600 meters distraction kweinokwanisa kurova ichibvoora nokuti perinodonhera inodarika. Saka kana muri kure munokanda mamota muchirova nepfuti dzine long range kana maFN inodhonza kudarika SAP. Takaenda hedu pakembi ipo paya ndokutoriswa maposition edu hatina kuzoshandisa basuka mamota 60 taiva nawo. Tangozi ridza yako iyo basuka ndo rakatanga kundorova pamasaga pachiposti chinogadwa chiya chichikoromoka petiri kuridza pfuti kana hwana akatidzorera tikati pamwe kuda umwe hamuna masoja vaenda kumadeployment totambisa nyere. Iye komanda ndai akati kana musatambisa nyere. Pasina kana adzorera vamwe vakati varongo vakangwara vanogona kunge vabuda tikakomberedzwa pakubuda tondowira. Hatiinde tobva tachinja. Webhasuka wakangodhirisa mudhuri chacho ndokudhirisa zvimba zvavo zviya zvavanoitira tongoti ndo maofisi avo. Ndobva tokudzokera madetso ndobva tazonzi kumakomo ndobva ndarambirwa natachment commander akati uyu aende kumakomo unosara ari muno toda kuti amboclear macheke yose izvi. Saka ndakazosara ndoopareta macheke kusvikira paindependence. PaIndependence tava pa-ceasefire paya pakaita kuti ndizoselectwa kuti iwo hauendi nenyaya yehondo dzose dzandandichiita idzi nechombo changu kuti tikazondobhomberwa mumassembly point kuva nevamwe vanotanga hondo kuno handiri maona. Saka takazosarapo ndokuzoti vamwe vava mumassembly point zvinhu zvagadzikana ndopatakazoteverwa ndokutorwa ndobva ndapinda mumassembly point ndokuzonzi kuri kudiwa officers cadet kosi yamaofficers 1980 iyoyo ndomwa mama tova kunana October September October here tabva taita Bulawayo tisi takatanga kusangana navarume integration yedu. Ndobva taenda takambogara apa pasnake park apa
tichishaiwa transport. Vakuru vedu ndokuzouya mukuru wedu ainzi Edwin Munyaradzi. Takazouya ndokuita maarrangements. Takutoita zvechimbavha roving rebel. Nzara vanosvafodya doro. Tangoita zvechisimba zve. Taigara mumakomo panguva yehondo aiva taimhanya takabatesa tichichingira Zimbabwe. Taigara mumakomo panguva yehondo aiva taimhanya takabatesa tichichingira Zimbabwe. Vakomana vasikana magorira mumakomo aiva taimhanya takabatesa. For these and more stories, tune in to Zim Newsbeat TV with Robert Tafumani.